muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana jungwa gara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tabigirai nyabuditswa na the former Citizens Coalition for Change leader Honai Chamisa ababudu wachitaura pan msoro pe interaction yabo na the ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa. Chamisa na Christopher Mutsvangwa were my guests at the birthday party of the British monarch King Charles III, the king wakatena makore 75. So as per my traditions, the United Kingdom embassies and my high commissions all over the world akaita a party to celebrate the birthday. This event yaitwa Marare apo Honai Chamisa, Christopher Mutsvangwa Fadzayi Maere na Jacob Mafume vanga varipo, among other politicians muri Zimbabwe. The former CCC president pane video rakabuda vachifamba uko kuna Christopher Mutsvangwa vakasheka maoko vakapanana ehug muri Zimbabwe. Vakanzwikwa vachita a little chat to Honai Chamisa na Christopher Mutsvangwa vachimeka ma references to Wicknell Chivayo's drama. After that, the two rival politicians vakapoza for pictures, vakatora pictures vari vese. Chamisa asangana zvakare na Mayor Jacob Mafume uyo ari aligned to the Sengezo Shavangu's faction. Vanhu vazhinji ndofunga vabuda vachitaura vachiti the Mayor Jacob Mafume ari linked na nemaricos akaitwa na the self-appointed CCC Secretary General wa Sengezo Shabangu. So Honai Chamisa akabuda pa X handle yake achiposta these pictures pamoja na politicians sanganisira va Mutsvangwa akabuda achiti mingling and mixing. It was really refreshing to interact with the invited guests and Zimbabweans from diverse walks of life at an event hosted by the UK in Zimbabwe. We must unite to build a stronger and better future. We are one people. Zorabuda Fitoro na Honai Chamisa muri Zimbabwe pertaining this meeting yavakaita na Christopher Mutsvangwa. Mazimbabweans akabuda achichema this mingling yakaitwa na Chamisa na Mutsvangwa muri Zimbabwe. Vamwe vakabuda chara chiti tikuitiswa nemapoliticians, vamwe vakabuda vachiimpresswa nezvakaitwa na Chamisa na Christopher Mutsvangwa kuti they set aside their differences vakaunita muri Zimbabwe. One of my Twitter users akabuda chara achiti mukuswera muchivengana ivo vachijabula. The other one akabuda achiti we want more of these engagements to kill politically motivated toxicity. Mwakabuda achiti it's healthy. People expect these people to hate each other. No, this is the highest level of maturity, a great display of love and ubuntu. Mwakabuda chara achiti mazonaka zvepolitics ndezvekupenga. Munoswera kurwa pano ivo vachinwati vese kuseri tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. But this was an event yavakainvitwa ne the British Embassy muri Zimbabwe vachicelebrate their birthday ya King Charles muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya yetu dzeo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Ndofunga mangozionera mega muri Zimbabwe Honai Chamisa na va Christopher Mutsvangwa, the ZANU-PF spokesperson. Vanhu vazhinji vataura ivo vachiti Chamisa na Mutsvangwa varatidza maturity nekuisa paside nyaya yemabato muri Zimbabwe. Ndifunga mangonzo vachitaura pamusoro penyaya yachivayo muri Zimbabwe. Pane marumas mamwe akabuda achinzi Christopher Mutsvangwa is the one akalikisa maaudios aWicknell Chivayo ari kucirculate mastreets esocial media. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi
kunzi Wikino Chivayo akatorera mwana wa Christopher Mutsvangwa the Starlink deal mare Zimbabwe chinzi he pushed kupinda mjeri kwa Neville. So the Mutsvangwas are now revenging mare Zimbabwe. Singazoti nyaya chokwadi ere kana kuti takaona last week vachi celebrate kubuda kwa kwaita mwana wa mjeri mare Zimbabwe. Singazoti munoona sei nyaya ituziwo zvamuri kufunga mu comment section. Love, I want to love, baby. No more vain love, I want to love, baby. No more vain love, I want to love, baby. No more vain love, I want to love, baby. I want to love. Azara nekufara. Makakomborerwa ini munogona kuvhura mweya wavanhu vakasungika kuti I want to be honest with you. I said we'll do it. Oh, yes. And it was just so right because you were committed. And I want to tell you one thing, man, one band. I'll walk with you for the rest of my life. Amen. Somebody think I will walk with you too. that commitment which you did put, because I spoke to you today, maybe around 11, and you managed to be here.